Pavhidhiyo ino ndiri kungoda vanhu vanogona kuverenga chirungu chiri paskirini icho. Kana usingagoni kuchiverenga, gara hako wadarika. Varume, zvichakutorerai nguva yakareba kuti munzwisise kuti ndiri kuedza kukubatsirai. Hongu, tinozviziva kuti munhu anogona kutendeuka otosiya mabasa akaipa aaita ayai. Asi chandiri kukudza ndechekuti munhu ngaasatendeukira mulaife mako iwewe. Munhu ngaasatendeukira muimba mako iwewe. Ende munhu ngaasauya kuzozororera mabasa akaipa aaiita mumarriage yako iwewe. Vakuru vane tsumo yekuti rwizi harwuedzwi negumbo. Kune vanhu vanotendeuka zvemachokwadi, koita vanhu vanonyepera kutendeuka. As long as pasina light rinochinja from red to green panobhabhatidzwa munhu kuratidza kuti atendeuka zvechokwadi, madhiri akadai so ired flag kana kuti igambling. Nekuti unotorana nemunhu ari kutendeukira iwewe, kwete kutendeukira Mwari, ende izvozvo zvinogona kuzokutambudza upenyu hwako hwese. Madhiri aya akafanana nekubatanidza tambo dzemagetsi dzawaita zvekutuma munhu kuti aende kunodzima magetsi acho. Anogona kunge adzima, anogona kunge asina, but one silly mistake inogona kungokuuraya, nekuti magetsi anouraya. Pamadhiri akafanana neaya, aya yamagetsi aya. Pamadhiri ekuroora nekuroorwa, choice ndeyenyu. Zviri kwamuri kuti musarudze. Asi chiri kundirwadza ndechekuti vamweni vari kuita ignorance, asi vari kuzokurirwa nekuzoona matrue colors emunhu vachinge vamuroora. Ende vamweni varume vari kuzotosvika pakuzviuraya. Asi tichimbotaura kudai so, kuti vanhu vakadai so ava musatambira padhuze navo. Endai pasaidi, musiyire vamwe vatendeukirwe ivo. Imimi hamunzwisisi. Nekuti zvinhu izvo pavaizviita vanga vasikazviiti nemistake. Vaitozviita vachiziva kuti pakupedzisira ndichada kuzonyepera kutendeuka. Saka unogona kunyura, asi sarudzo iri kwamuri. Ndangoti ndikunyeverei, musazochema muchiti mufana uyauya akambozvitaura. I did 1,113 men in 12 hours.